Madumbe. Kunya mudumeni ndiano. Nasimango. Nasimango tatenda. Iwe abadra marida lero. Ha? Ndiwe waiti wakakanya zvidhina. Saka wakatengesa zvidhina. Saka marida ro waziva. Anonzi akatemwa mutowo. Wachipedza mitowo yekuenda kokanyisa zvidhina. Wakapisa nei? Saka iwe utaura here kuti hauna kutema ndiyo mhosva yacho, ndiyo wawira muchero ubvumirwe. Rega ndikutaurira munhu. Nyaya yatinonetsana nemunhu anotema muchero. Unogona kutadza kunzwisisa kuti wari kundirambidza kutema mutowo nemhaka yei. Kana tiri musango tine mhuka dzinorarama nekudya michero. Unonzwisisa? Unoda kuti mangwana uzvinzwisise urigozozvidzokorodza kana kuti uzoudzawo wamwe. Nokuti munhu kangauya kudaro unofanira kuziva mhosva yako. Ndiro towe Kuti ndasungirwei. Handitika. Ndinofunga isusu tichikura taitoswera tiri kudyana tirya matowe tichitomwira mvura tichirarama. Handiti. Kune mhuka dzakawanda dzinorarama nekudya matowe iwaya. Ndipo pane hondo yedu yekuti hatidi kuti mitiyo itemwe. Nekuti zvazvinoita ndezvekuti ndinotaura navanhu vakawanda kuti munotema mikute iyi. Makudo akauya akadya hute akaguta anotodzoka kugomo. Handitika. Haachaye kumaminda kwedu because waguta hute dzavadya idzi. Mukatema muonde tinonetsana futi kuti gudo rinosvika rodya maonde roguta rodzoka kupi kugomo. Hatichaye kuminda kwedu. Handiti muri kuona. Ndipo patinonetsana nenyaya yekutema michero kuti chikafu chinodyiwa nemakudo kuti arege kuya kumaminda kwedu. Nekuti mitiyo ikashayikwa mugomo vanouya kuminda kwedu. Munouya futi panapa mochema kuti mambo tirosangana neudyi makudo chitsoko. Vanouya kumaminda kwenyu bhozi mune maparadzawo minda yawo. Handiti umwe nomwe ane munda wake. Handitoona. Saka ndoda kuti ujekerwe nekuti unoenda une question mark yekuti ndakatema mutowo une basa rei. Handitika. Munda umwe munhu wakaparadza iwo. Ndipo patinobva tapingirishana newe ipapo. But zvisinei waita zvakanaka kuti wabvuma mhosva yako plus uchiri wechidiki. Tinogona kuexcuse tombokuregerera panhasi kana wabhadhara mari yedai. Simukaka. Uyu hondo yake akatuka mupurisa waSabhuku. Ndio hondo yake. Wewe panyangu wekuya wokwidzawo mugomo. Uyu akazoapurocha mupurisa waSabhuku wakazouya panapa musi wechina pamakauya. Wakauya musi wechina tikabvunzidza nyaya yawo. Chikoro tikati aiwa chikoro hachina mhosva. Chikoro chakapawo nhawa pekurara. Handitika. Asi wanhu iwawo ndiwo wakazokwira mugomo saka ndiwo watiri kuda. Tikabva tabvisa chikoro. Ndobva tauya kune uyu. Warinzi wakachera ukasenza musi wechisi. Wachichera pombi yekuchikoro. Tikati aiwa chikoro ndechedu isisi wabereki. Handitika. Saka kana dai zvino wakasenza nechisi tiri kuzvigamuchira nekuti wana wanga urisapozi kuwana mvura wana wedu. Handitika. Saka takazvinzwisisa kuti kana waigadzira pombi yekuti wana waone mvura kuchikoro angatiwa excuse futi ipapo. Nekuti hatingasungi chikoro. Iwo chikoro tisu. Chikoro wana wedu. Headmaster mushandi. Mangwana mukaunzi pension akuenda musha asi chikoro ndechedu. Saka uyu manje dai kwanga kuri kwokuti uyu asina kuzotuka mupurisa waSabhuku nyaya ingadai yakatongopera yakadini yakadaro. Saka mhosva ndakazodaidzira muzaya ndekuti akazotuka mupurisa waSabhuku kuti ndoda kumamisa ndoda kudai ndoda kutema. Ndo zvandamudaidza manje kuti nditaure naye kuti bambo izvi hazviitwi bazvo. Ndo nyaya yake yadini yandakamuti ngaachiuya mukomana wetu titaure naye kuti bambo muri kurarama nyika ipi kana muri kuthreatena mupurisa waSabhuku ataurwa naye. Mupurisa zeta rapi chaiko nyanga wakakanganisa hatukwe taura naye. Munhu ari kubva kumba kune vanhu. Munhu anonzwisisa. But munhu kana wothreatena munhu ndokutema ndoda kumamisa ukabva wazomamiswa ndiwe. Wakuya futi kutaura kuti handinene. Handiti muri kuona.
Saka icho kwadere zvakaitika iwe Manye. Ngambo mero. Inzwa iwe mzaya yakanzi inyaya musuya nawo yanzani wakati kwanza akateretera mimi utaichera pombe ndini saka wakazoona nakubhawa nemupurisa waSabhuku. Yes. Saka ndizivi kuti zvakaitika muswa. Aiwa ini ndoda kuti ungowitinesi zvakataurwa nani kuti tizodaidze uyu nekuti dai kwanga kupa kuti uyu asina zvakaita na Dumba uyu akanga asipoka but uyu akazoendera uyo manje kuti iwe uda kundijairira iwe wasungisa mukomo wangu hanzi ndio zvawakataura iwe ende unoziva kuti muzaya mashoko iwayo inini handidi kupedzerwa nguwa nezvinhu zviri pachena nekuti nyaya yako yawakataura ine mawitness yatiri kutaura nyaya yako ine mawitness pawakazvitaura handidi ka saka kuti nyaya idimbuke ka kungobvira kungoguma kuti hawamana kana kari kamupeta kanga mumusoro zvine zvakatonaka nekuti nyaya yako inyaya ine mawitness ende wakazvitaurira pabhawa pakazara vanhu saka inyaya ine mawitness yekuti dai tatati mawitness auye manje mawitness kazvadaidza kuti auye osvika kuti wakazvitaura mutongo wacho wakudini futi wakukwira futi saka zvine zvakangonaka tiri vanhu hamanaka mhamba yanga yapinda mutsoro yatopera waona mufana uyabvuma kuti chokwadi ndakatema handiti tinotarisa zvese izvozvo kuti kana munhu akaita mhosva unopedzera nguva dare handiti tinozvita zvindosaka ndatayo ifesitame yako yekutemawo mutowe wanga usingazvizivi utazori mwana mudiki handiti takuregerera simuka udini uende zvotopera kudare nyaya inoreruka kana kuti inoremedzwa nenyaya yeunhu hwako ukatenderedza dare mutongo unorema asi ukarerutsira dare mutongo unoreruka nokuti dare rine mvumo yekuti mhosva wakaipata but takuregerera enda but ukatenderera manje tozodaidza mawitness ozoti zvaakurema Mutu kana takatukana zvashangana. Asi kwete kuti ndakamuteretera ndura kukoro handina kudaro. Chikonzero anga anditaura kuti ndakatosvika ari mubhawa ini ari kutaura mukoma wangu kuti inini piri caretaker ndoda muremera ndamupa Samoni nhasi asaramba rudi ari kushanda ndiri kudi ndiri kuzvinzi ndibva ndazomudaidza kuti uya tidini ndiziso nyaya yako ndopa ndakaziva kuti caretaker adi asu ndopa ndakatozvisa ndibva ndatanga kubvunzana tiri panze ndikati vandisanangura kuti ndasvika mukoma wake ari kushanda nechisi ndopa ndakabvunza tikati kushanda nechisi anga rushanda mumuta make here kana kuti anga rushanda ku kanzi anga rushanda kupipeline yeshoko ndikati ausitona kuti wadini wakanganisa here kukanganisa shuwa padi uri mupurisa so adini wakanganisa wadi samonera kwadini kuti uriendesa kuchikoro iwewe waizopinda pakutonga nyaya yanga iri yako iri samoni iri nderangu unonzwa muzari samoni iri nderangu iri harisire mupurisa ini ndandisiri kutonga inzwa ndandisiri kutonga asi kuti ndakatomubvunza ari kutaura nyaya yacho mubhawa inzwa zvandiri kutaura samoni iri nderangu itsamba iri pamutemo yekuti wanzi namambo uya titaurira bepa iri ndosaka uchiona chiti munhu akaitoribvunza ende uri kuona kuti ndiri kusara nawo itsamba yangu inini yakawapiwa iwe kuti kwanzi namambo uya titaurira nokuti nhasi munhu ukautaurira nemuromo kuti mambo ati huya unotaura kuti anditi huya ichokwadi here unoita madhauzi handitika saka iwewo pauri kukwarira ndepekuti wakahodha nyaya isiri yako angasungwa ndeiuyo iwe wakuenda kuti wasungire mukomo wangu avo vanga watotaurirana wapedza iwe wakudini wakuya wakudira jecha wakauya ukadira jecha kanoti nyaya yanga isiri yako yanga isiri yako dai kuti anga ari uye anga akasungwa nokuti hona manje zvaitika ndezvekuti wacho akapara mhosva abva abuda munyaya iwe ndowakupinda munyaya wachona wakashaudha iye wakatoshaudha mambo wachona akapara mhosva akaonekwa ari kusenza abva abuda munyaya iwe watiretena manje mupurisa uyu ndiwe waane nyaya unopinda kwayakaitiretena wanozobatwa nhasi uri panapa uri kugara panapa hauna nyaya yawakapara iwe but inyaya yemuromo wawakatadza kukondirora muridzi wenyaya yabva abuda munyaya yasara yaa yako mupurisa waSabhuku mupurisa wamamba hatukwe akasvika pori shamwari une mhosva yakati rudiwa kudare uya musi wedare kana dai usiri musi wedare une zvakubata kuseri kwakanyorwa national kuti kana uine kukahadzika
unouya kudari wobvunza kuti mambo ndakaona ndiripiwa bepera ndinodzidzisa nyaya chotsanangura kwete kutuka. Unokumbira sorry kuna mama. Ndidi. Sorry kumakurukota amama. Sorry kuvanhu vari pano. Rozi unenge watokanganisa kuramba wakangonyarara. Uchiramba uda kupigisa. Zvibatsiri. Mukazi kana takuzosoro ikanganisi. Sapiri. Kana iri nyaya yekumadunhu pedu kuko. Kwakawanda zvinoitika iko kwanditika. Kana makusvika kunoku kunonzi kuHigh Court. High Court kunoku akuchinjwi chinji kuko ndokuva munotaura zvamunotaura. Kunoku kana muchinzwa kuti kwamambo makutoenda kuofisi yaPresident. Saka kunotaurwa chimiro chenyaya chaiyo. Kana pakanganiswa saizvozvo makabvunza munhu kuti wazvitaurirei muBhawa. Akakutaurirai muri muBhawa. Asi imimi kutaura chokwadi hamuna zvamunga dai makatora kuna ava dai makamhanya kubvunza kusho. Mukoma, ndanzwa kuti mapiwa pepa ramashanda zvafamba sei. Nyangwe dai kuri kunzi uyo akanganisa, imimi mwazvinzwa maitonobvunza mukanganisi, musungi kana mapurisa ezeta rapicha anotozvitaura kuBhawa kuti ninguyu takamusunga uyu tikamuregerera. Asi hazvikanwi. Imimi baba imimi bvumai kuti pakanganisika ndine mhosva mambo otaura mufungiro wake. Usarambe makarebesa nyaya nditika. Imimi ndanzwa muchiti ndakakanganisa andinokanganisa noti akazvitaurira muBhawa. Kunga pamwiwa doro saka muchinzi nyaya dzese tiri kumamisha uku. Tikadhakwa tisasenze nezvinhu zvakadaro hongu. But umwe anofumura, umwe anobuda musaki. Saka imimi makataurirana nemupurisa mukamugama kuti zvawaita ndanzwa muchipindura kuti ndakamuti wakanganisa nokupa mukoma wangu Samoni nokuti asenza nechisi. Mutemo waakaudzwa nemukuru wake webasa kuti munhu akasenza nechisi anofanira kusungwa. Asi dai asina kutoudzwa kuti anofanira kusungwa dai akuregerera dai mamukunda. Saka kana akaudzwa namambo kuti muno munyika munomu zuva rakati nerakati harishandwi, iye akaona muchiita izvozvo anofanira kukubatai noti kana sabhuku chaiye akazvigadzikirwa kuti sabhuku azotiudze izvozvo zvakabva kuna mambo. Haana kuzvinonga murodhiba. Saka imimi tinokumbira kuti mukumbirowo sori yenyu yekukanganisa chisi chakaitirwa nokuti mukoma wenyu uyu akatopedza nazvo. Imi mukaholota kuti ndini roya rake. Saka nhasi roya ranyiswa munoita sei kana manyiswa pauroya? Inini mhosa ndabvuma kuti ndakakanganisa. Ndikumbira kuna changamira ndikukumbira uregerere. Ukubvuma kuti mhosa makakanganisa. Ndio chinhu chinoda kuti kanganisa ndakakanganisa. Ndikukumbira uregerere. Wewe mzaya chinonetsa mhosva haibvumiki. Handiti ndakambobvunza umwe mukomana rimwe gore abama okay akaba chocolate. Ivo ndamuona taishanda naye ndaona batwa nepolisi. Ko iwe chii? Nduzi ndaba chocolate. Mupurisa anga akamubata akati uri kunzi waba chocolate nani? Itati ndaba chocolate. Saka mhosva haibvumiki. Haicho ndo chinhu chisingabvumiki. Mbavha chaiye kusvika iri mumba muoibata. Tiko iwe chii? Ndunzi ndaba nani oonekwa rumba memunhu. Itati ndaba. Zvakanaka changamire pamusoro changamire. Ndandikuda kubvunza kuti mutemo wenyu wechisi ukanga munhu akaubatirwa nokuti wazouya kune ava waibva wopindira. Tati chikumbiro kuti aite sei kuti aregererwe semunhu watinaye mudunhu. No, uyu chandakanyanya kuti ndimudaidzire. Uyu muzukuru. Izvo ari muzukuru. Chinhu chinondirwadza. Handitika kuti vanhu vakanditenderedza ndio vanondirwisa. Ndosaka ndakatauye nditaure navo. Ndiye munhu wandiye ndichitemba kuti ari padhuze neni, but ndiye anondirwisa. Wazvinzwa turi muzukuru. Handitika ndosaka ndakati ngauye nditaure naye kuti kubva nhasi kuenda mberi ndimono ine ndakatotemba kuti sekuru kuno kuri kuitika zvakati. Sekuru kuno kuri kuita zvakati. Ndio machinda akanonzi machinda. Vanhasi wamupurisa iwe. Wokuona nzvimbo yasekuru wako.
asi unofanira kuenda kotsvaga jongwe redu uye naro panapo sekuru ndakasenza nechisi. ndinenge ndiri kuti wanhu ivo vava ndowanane ndichitemba vazukuruka ndimuri kunyanya kureba sterei kumusoro komuchiti tiri vazukuru vamambo. Saka mukaramba muchiregerwa varanda vanonzi tiri kukwadzwa vazukuru vachiregererwa. Itai zvakanaka unondigiro wako huku ndombotoni zvakanaka.